Scripture reading this morning is coming from the book of Matthew. Matthew 21. Matthew 21 from verse 12. Matthew 21 from verse 12. Divine noise. Matthew 21 from verse 12. Jesus entered the temple area and drove out all those who were buying and selling. He overturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves. It is written, he said to them, "My house will be called the house of prayer, but you are making it a den of robbers." I'll repeat again. Onisimo Juayo, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So, Matthew chapter 12, Matthew 21, verse 12. Matthew 21, verse 12, and I'll read again. Jesus entered the temple area and drove out those who were buying and selling. He overturned the tables of money changers and the benches of those who were selling doves. It is written, he said to them, "My house will be called the house of prayer, but you are making it a den of robbers." May the Lord bless the reading of his word. Nyando anditaure nezvayo mangwanani ano ine chekuita ne order kana kuti kurongeka. Order kana kuti kurongeka. Nekuda kwekuti when you miss the right order, zvinhu zvikasafamba nenzira dzinofanirwa kufamba nayo, zvinounza confusion, zvinounza results asiriwo. Regai tikasike kuenda pana Matthew 6 again. Matthew 6:33, that's a common scripture in a kingdom statement. Matthew chapter 6 verse 33, and the Bible reads, "But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well." Matthew 6:33 inotaura pamusoro pekuti chekutanga tsvakai kururama neumambo wake. Seek first, chekutanga tsvakai umambo nekururama kwake. But first seek his kingdom and his righteousness. But first. So izvire kuti asi chekutanga not but first. Rinoreva kuti munhu ane zvaanoda zvakawanda, ane zvaanoda kutsvaka zvakawanda. But kana wa mwana waMwari, wa mukingdom yaMwari, there is a kingdom order. Yekuti first chinotanga kutsvakwa is the kingdom of God, umambo waMwari nekururama kwake. Zvimwe zvese zvigozotevera. Kureva kuti ukatanga nezvimwe zvese wozoda kutsvaka umambo, nekuda kwekuti watanga from the wrong side, from the wrong angle, unogona kuwana umambo usiriwo umambo waMwari, nekuda kwekuti chaakukudrive kutsvaga umambo ithings zvinhu zvawazviunganidzira. Samakaona kuti kune vanhu vakatsvaka kururama kwavo vakapotsa umambo waMwari, nekuda kwekuti hamusati manzwire vanhu vanotaura chiti inini handina chakaipa nemunhu, handituke munhu, handinetsane nevanhu, ndinongozviraramira zvakanaka nemhuri yangu. Munhu akatsvaka kururama kwake ndokubva zvamuoresa mwoyo nekumunetesa, ndokubva zvakumupa wrong confidence yekuti aiwotu kana Mwari anotokufarira, anokuda nekuda kwekuti hauna problem nevanhu. Akatsvaka self righteousness. Apa rati kutsvaka kururama kwake. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Satine vanhu vane self righteousness, they look at their lives ndokubva conclusion and judgment yekuti inini handina problem nemunhu, ndiri munhu ariboa, handiende hangu kuchechi, handini wedoro, handisvute fodya, handindisane nevanhu, ndiri munhu ari well disciplined, ndinozviraramira nelife nemhuri yangu, ndisina kana noise nekudetsana nevanhu. Saka chamutadzisa kuenda kuchechi kunonamata chii? Maari makatanga kutsvaka self righteousness, kugona kwake, kururama kwake. Kururama kwake ndokubva kwamutadzisa, kwamunetesa, kwamuoresa mwoyo kuti atsvake kururama kwaKristu neumambo waMwari.
So whenever the order is not correct, haugone kusvika muumambo hwaMwari. Nekuda kwekuti ukatangira kuthings ukauya kurighteousness, watsvaka pfuma yako, watsvaka zvinhu zvako, wagona kuunganidza nekudii, ndokubva wazviti ndiri munhu ari right, inini handinetse nevanhu nekudii, kuti uchiwana his kingdom, iwe wazviwanira your righteousness nethings, it's hard, because self-righteousness inokupa kuzviti no, there is no need kana ndikasatoenda kuchurch, but still I'm a good man. Handisi kuti kuva munhu akanaka musociety chinhu chakaipa, but ndiri kuti kuuya kuzotsvaka his righteousness, kuzvideredza ihumility, kuundastanda kuti handigone kuita chakanaka kana ndisina kuuya muna Kristu wacho akanaka akandifira. Alright, so when the order is not correct, munhu haagone kusvika right kingdom or righteousness yake. So shoko randaverenga nawo kubva kuna Matthew chapter 12, vazhinji vakarigamuchira sekunge ishoko rekuti Jesus was not happy kuona vanhu vane mari pakereke. But the real order panhau yakaitika ndeyekuti, ndafarira izwi rechirungu rati, he overturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves. He overturned the tables. He overturned the tables. He overturned the tables of the money changers. Mari dzaiswa patafura, vanhu vachiita zvavaita mukereke, iye ndokubva aita overturn the tables. Statement iyoyo inongoreva kuti order was missing. There is nothing wrong for a believer to have money. There are things that need money. Ukatarisa kuti pamberi pacho pakadiwa temple tax. Jesu ndokubva atuma Peter kundoredza hove kuti yauchabata yekutanga uvhure mukanwa mayo, uburitse mari, uye tibhadhare mutero wetemberi. Musame church mari kuita overturn the tables. Makaraisa futi a demand ye temple tax. Ndokubva aperforma a miracle yekuti vakatuma Peter kunotsvaka mari mukanwa mehove, vakauya nayo kuti vabhadhare temple tax. So kune ma-issues, kune nyaya dzinoda mari yacho. Saka Jesu paauya mukereke, nauye mari ari kuadresa sei? Chekutanga, vanhu vari mutemberi umu, business ravari kuita rinorwisana nepfungwa yake. Vanhu vari mutemberi zvavari kuita zvinorwisana nepfungwa yake, pakuti kudii? Vanhu ava vaita business rekutengesa njiva, rekuchinja mari, vachitengesera vanhu njiva, zvipfuyo nekudii, nekuda kwekuti vanhu salvation, kuregererwa kwezvivi, kwaiuya kuburikidza nekunge munhu auya nemombe, auya nemakwai, zvichida atenga njiva yesin offering nekudii. But iye Jesu nokuti ndiye auya to stand on that gap, anova iye chipiriso once and for all. He was not happy to see people trying to replace him. Nokuti vane mari dzacho, vari kutenga makwai acho, vopa kune mupriest kuti varegererwe zvivi. So Jesus is saying, kana ini ndakaberekwa kumatanga, pakati pezvipfuyo, yakatova vhangeri pachayo yekuti hakuna imwe animal sacrifice yamuchada, nokuti ini Jesu ndauya ndikamiririra vanhu uye nepakati pemhuka. That's why iye Jesu achinzi the lamp of God, gwayana raMwari, kureva kuti pese pamaida gwayana rechipiriso, gwayana rauya. Pese pamaida mwanakomana waMwari anofira zvivi zvenyika, Jesu mwanakomana waMwari wauya. So ari kuuya in two dimensions. The lamp of God is an animal, the son of God is man. Saka paari kuuya mutemberi nawo achiona vanhu vari kutengeserana nekudii, anoziva kuti chiri kutengerwa njiva, chiri kutengerwa makwai nezvipfuyo izvi inhau yekuti vanhu varegererwe zvivi. Saka iye ari kuti salvation munhu haipechese nemari yake. Chinonzi salvation now yekunamata order iripo ndeyekuti salvation was paid for neropa raKristu.
Saka iye zvakamurwadza kuona vanhu vakuti nhau yesalvation ichiri kuitwa in monetary forms. So chiri kushanda mari apa yaari kuita overturn the tables inhau yekuti vanhu vachiri kutengeserana mukereke, mhuka, zvipfuyo zvekuti vagone kuregererwa zvivi, iye auya kuzobhadhara. In other words, Jesu ndiye mari yacho, Jesu ndiye chipfuyo chacho chauya kuzofira vanhu pamuchinjikwa. But vanhu vari kutadza kumurecognize muchechi zvekuti vari kukontinya vachitengeserana zvavanotengeserana, but iye akauya kuzobhadhara aripo. So vana ava, they are not aware kuti murume uyu ndiani, akaingei. So when you lack the revelation of understanding him, akaingei, uchapedzisira wakutengeserwa zvinhu kana kutenga zvinhu zvausingafanirwe kutenga kana kutengesa nekuda kwekuti iye pachake is the payment. So muchiona kuti when the church lacks the revelation of the anointing, what is anointing, vanopedzisira vakutengeserana zvinhu in the name of anointing. Anointing zodzo is not for sale. But nekuda kwekuti when people don't have the teaching and the understanding yekuziva kuti what is anointing, how can I attract the anointing, how does the anointing works for my life, vanhu vanopedzisira vakuenda kunoita pamusoro petafura panozara mari inoda kutenga nekutengeserana zvinhu zvisingatengeswe nekuda kwekuti vanhu havana knowledge or understanding what is the anointing. Anointing is the grace or the power of God upon somebody's life. And anointing can flow. Anointing can be imparted. Mukadzi akauya kuna Jesu ane the issue of blood. Akabata mukombero wa Jesu. Jesu akataura kuti ndanzwa simba richibuda mandiri. Mukadzi uyu haana chaakatenga, haana chaakabhadhara. But the anointing yakanoadressa challenge yake nekuda kwekuti akaziva pekubata. So kereke church vanhu vakasaziva pekubata, vakasaziva kuti zodzo chii zvechokwadi pamusoro pematebhuru panozara mari mukereke isinei neumambo hwaMwari, but ari masystems anongoprova kuti people they lack knowledge and understanding on understanding what is anointing. Maybe it goes for another day, but I don't know to teach about the anointing. So Jesus arimo and he is not happy. He overturned the tables of the money changers and those selling doves. Purpose yemari iyi aisi ye temple tax. Nokuti pakadiwa mutero mutembere na Jesu akatuma Peter kuti enda undobata hove yawatanga kubata uvhure mukanwa mayo nokuti tinoda kuti tibhadhare mutero wetembere. So purpose yemari, purpose ndo yaari kurwa nayo, ndo yaita kuti aite overturn the tables of those changing money. Izvire kuti overturn rinongoreva kukudubura, which means kana mari yanga iri pamusoro petable, Jesu paari kuita overturn the tables rati mari yakuenda pasi pematafura, which means Jesu ari kuti mukereke mari inodiwa kuti basa rifambe zvinhu zviendeke, pane panonidha mari, but mari handiyo iri pamusoro pezvese, mari iri pasi petafura. Remember in those days kuti matables anga ariko, they were made of wood, like these days kuti akugadzirwa nezvakasiyana siyana, but the tables were made of wood, zvipikiri nemapuranga. So a table yaingova a shadow picture of the cross, nekuda kwekuti matables zvaingova zvipikiri nemapuranga. I'm talking about in those days. Saka Jesu paari kukudura matafura mari ichienda pasi petable, ari kuti salvation inova the cross, salvation inova muchinjikwa, hauende pasi pemari. But kana munhu saved ane salvation, money must follow. It means the order ndeyekuti
munhu ngaatange awana ruponeso agamuchira Jesu. Munhu asati atsvaka financial breakthrough, asati atsvaka kumwe budirira kwese, but ngaape upenyu hwake kuna Kristu. Saka Jesu paari kudubura matafura, overturning the tables, mari ichienda pasi pematable. In other words, ari kutoparidza vhangeri rekuti nhau yemuchinjikwa, tables anga akagadzirwa ari mapuranga nezvipikiri. Saka Jesu ari kuti nhau yemapuranga nezvipikiri inongova nhau yecross yemuchinjikwa yesalvation ndo iri pamusoro, kwete kuti munotora mari moisa pamusoro pesalvation. Gamba salvation ndo mari yacho iri pamusoro pezvese, ndo payment yandichaita inisa Kristu. Zvimwe zvese zvogova pasi, zvimwe zvese zvogotevera. So when order kana isiri kutedzwa zvakanaka, isiri kuzikanwa, munoona kuti vanhu pane pavanogona kutsvaka zvinhu zvavanga vasingafanirwe kutsvaka, zvinofanirwa kuvatsvaka nekuda kwekuti ivo havasi panzvimbo kwayo. I remember the Canaanite woman akaya kuna Jesu akaguma kuti ingawane mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura yatenzi. In other words, a statement of order yekuti kana isu matiti hamungatore chingwa chevana muchipa kumbwa, kuti matipa identity, you identify us as dogs. Saka chinoita kuti imbwa ibenefite haisi need yekucomplaina kuti sema ndita imbwa, but to know the position to be, kuziva nzvimbo yekuenda. Saka ndakubati ingawane mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura yatenzi, kuti kana uri palevel iyoyo ukaenda pasi petafura, you partake the blessing without sweat, without pasina kunetseka nekudii. Ukaenda pasi petafura unodya. So now ye order in the kingdom, now ye order, it's a big challenge. So muchiona kuti when the order isiri kuunderstandeka zvakanaka, for example, unonzwa munhu achiti ndoda kuti ndimbonamata pamwe Mwari vangandide, ndoda kunamata kuti Mwari vandide, Mwari vandiwanire nyasha. That's a wrong understanding. Iri kuburitsa a wrong order pa statement. Inda Mwari vagara vanokuda, Mwari vagara vanotida. Zvakatangira papi mutitaure izvozvo? Bible wrote, for God so loved the world, he gave his only begotten son. Wakadiwa uchiri nyika, kwete uri believer. Wakadiwa usati wapona, usati watendeuka. Chinoita kuti Mwari vatipe Kristu Jesu rudo. So Mwari vakatida, pavakatipa Jesu ndo dzinonzi nyasha. So uri kuoperate mu first dimension ye grace yekuti Jesus was given to you as a gift because of the love of God. Kwete nokuti wakaita prayer, wakaita zvipi, ukaita zvipi, Mwari vakakunzwira tsitsi vakakupa Jesu. For God so loved the world, he gave his only begotten son. Kureva kuti kudiwa tinodiwa, Mwari vanotida. So statement rekuti dai Mwari vandiwanira nyasha, vaninzwira tsitsi, dai Mwari vandida, it will make the devil smile. Satana anonyemwerera, anofara, anoziva kuti ane victory pamusoro pako. Why? Because you don't know kuti the real order, munhu haanamati kuti adiwe naMwari, but munhu anofanirwa kunamata nokuti kuziva kuti Mwari vanondida. Tangira pa platform yekuunderstand the love of God towards your life. Tangira pa level, pa order yekunzwisisa kuti handini ndakamuda, but ndiye akandida. Saka rudo rwangu kuna Mwari rudaviro kurudo rwavo. Munhu akafanana nemira, grass. Rudo rwaMwari rukafanana nezuva. Zvoreva kuti kana ndakabata mira kuine zuva, mira rinotakura reflection yezuva ririko. Zvoreva kuti harisi mira riri kuisa a reflection kumadziro, but mira riri kungokonesa zviripo kuti chiende kumadziro, chatinoti chimvuri, reflection. So rudo rwaMwari izuva. Saka grass rikafuratira kune zuva, zvinoita sekunge hakuna zuva, nokuti harina zvarinogona kuita in terms yekureflecta the sunlight towards a certain position. Kana paine zuva riripo, mira riripo, panonidwa a good position
kuti mirror rigone kureflecta the sunlight to a certain direction. Asi mirror kana kuti glass rikafuratira zuva sunlight, tinogona kutofungidzira kuti hakuna zuva nokuti mirror harina ma-effects arinoita ekureflecta that sunlight. So which means the love of God is already available to humankind, for God is love. The love of God inonzi agape, the God kind of love. Yekuti hakusi kunaka kwedu kwakaita kuti atide, but iye akanaka akatida tisingagone kudika nerudo rwake runonzi agape kind of love. Which means munhu akauya in line or in the right position, ndo paanongo discover kuti sunlight was already there, the sun was already there, but nanga ndiri mu wrong direction yanditadzisa kuwana or to benefit kuti ndigone kureflecta that sunlight. Zvikafanana nema-waves, ma-channel, ma-waves masaisai ema-DSTV aya ariko kwese munyika, but kana usina dish rinogona kuita trap masaisai iwayo, unogona kufungidzira kuti masaisai hakuna. So ndiri kuti the love of God is already there, is already available, but munhu manje understanding yake, munhu akashayiwa kuziva nekunzwisisa kuti Mwari vanondida. Ndiri mumatambudziko zvinhu zvakaoma, but chandinoziva Mwari rudo, Mwari vanondida. Anotanga kuita prayer inotaridza kuti he is not aware kuti Mwari vanomuda. Unotanga kushedza Mwari ivo varipo, Mwari vari kwese, but unonzwa nguva yekuti munhu anoshedza kuti pano hapana Mwari, handina Mwari. Inhau yekuti ane understanding yadamagedwa nesituation. So order iripo haisi yekuva nemari pamusoro petable kana muri muchechi. Order iripo ndeyekuti Jesu anokudubura matables. Kana akudubura matable, mari ikaenda pasi pematable, that's the order. Haasi kuburitsa mari mukereke achikanda panze. He overturned the tables. Chikonzero ndechekuti vanhu nekuda kwekushaya understanding neorder yekingdom vakatora kereke senzvimbo yebusiness. Saka Jesu ari kuti you have turned the house of my father into a den of robbers. Which means pakashayika order and discipline, church can be turned into a place of business in terms of monetary issues. Yet the church iripo pakupa vanhu kunzwisisa wisdom, pakuticha vanhu kuti vanogona kutisa nyasha dzaMwari pane zvavanozobata kuti zviendeke muupenyu. But uchaona kuti vanhu vakashayiwa order, they can turn the... Nemwe nguva ndine kwandakamboenda kuchechi, the teaching of the word yanga isapiwe enough time or respect than kutaura pamusoro pemaprojects. Toda kuvaka chakati, toda kuvaka chakati, toda raise mari yakati, toda raise mari yakati. At the end of the day, preaching yanga yani 20 minutes. But my project in fundraising zvakutora almost the whole service. It's good kuva nemaprojects nezvatinoita nekudii, but the word of God ndoriri pamusoro pezvese. The preaching of the gospel. Nokuti munhu kana akava neuchenjeri neunyanzvi in business, but akasava mature, akasakura muzvinhu zvaMwari, the devil can still take advantage of that believer. Muchaona kuti kune vanhu vokuti kana zvavafambira zvakanaka havanamati. Yet atireve kuti hazvifanirwi kufamba, but inhau yekuti kana akura in monetary forms, asati anyatsokura in the things of the kingdom, the devil can take advantage yekuti lure that person zvekuti anopedzisira abusy achishayiwa time nyangwe yekunamata Mwari nekuda kwokuti pane zvakamufambira muupenyu, mari dzake dzakabatana nezvikaita zvakanaka. Why? Nekuti akanyimwa order. Chaifanirwa kutanga handicho chakatanga. Akakura in a wrong dimension, akatadza kukura mu right foundation yekunamata Mwari. Matthew chapter 7, mchaona kuti vavaki vedzimba kuna akavaka padombo naakavaka pajecha. Vese vari vavaki, dzimba dzikapera, but pavakirwa pane nyaya. Pavakirwa pane nyaya. Kureva kuti munhu akashayiwa the right order or the right understanding,
the devil will take advantage. Ipapa ikereke ichurch yapindwa na Jesu, but akaona kuti munomu the purpose yachinja, they have turned, which means it used to be the house of prayer. Saka Jesu ari kuti you are now making, kureva kuti haina kunge yagadzirwa iri imba yematsotsi, a den of robbers, but Jesu ari kuti you are now making it a den of robbers, which means purpose cannot order ikasanzwisiswa, the church will turn into something else. So order ikashaikwa, zvinhu hazvifambi zvakanaka. Sapane nguva yekuti munhu uri suppose kuita chimwe chinhu pakutanga, but woignore ichocho chakanaka pakutanga, woita zvimwe zvinhu. Munhu akashayiwa the sure or the right foundation, the devil anoataka easily. Imagine kuti akavaka imba, akavaka pajecha, akatovaka ikapera, but pakasimuka dutu, imba yepajecha yakawa. Chakonzera imba ikuwa payakavakirwa, the foundation was not strong. Anga asina a sure foundation. Imba yanga yakavakirwa pajecha. Jecha chi? Jecha is a shadow picture yekuvaka upenyu hwako muvanhu, usina kuvaka upenyu hwako pana Kristu. For example, kuvaka kutenda kwako pana pastor, usina kuvaka kutenda kwako pana Jesu. Abrahamu unoudzwa kunzi vana vako vachawanda, vachaita sejecha regungwa. So ari kuvaka imba yake pajecha, ari kuvaka pavanhu. Tine vanhu vekuti kutenda kwake kunamata kwake kuri rooted and centered on men or on woman of God. Achitadza kuvaka upenyu hwake pana Jesu, padombo pana Kristu. Saka muchiona kuti pakaitika kuti pane nyaya dzabuda, mufundisi azodai kana mufundisi auraya munhu, arova munhu, aba azodii, vanhu vano backslide, vanhu vanotadza kunamata, vanodonha. Chikonzero vagara vakavaka kutenda kwavo pajecha, vakavaka pavana vaAbhurahamu, vakavaka pavanhu. Asi munhu ukavaka kutenda kwake muna Kristu, nyangwe dutu rikasumuka, nyangwe zvikadii, unoramba wakamira. Why? Ane right order. So kana shoko richiti chekutanga tsvakai umambo hwaMwari, zvoreva kuti ukatanga nezvisizvo, you'll be a victim of the devil. Munhu ngaatange akura muna Kristu, munhu ngaatange aita ukama naMwari. Zvimwe zvese zvaanoita zvikatevera iye ari muna Kristu, ari machuwa akura muna Mwari, muchaona kuti kana business rikadzikira haaregere kunamata Mwari, kana business rikasimuka haaregedze kunamata Mwari, kana urwere ukavapo, kana zvinonetsa zvikavapo muupenyu, kana kubudirira kukavapo, haazungunutswe, haanetseke, nekuda kwekuti ari rooted muna Kristu. Akaisa order yekuti chekutanga kuva neukama naMwari, just like Job, kuti he had challenges, but chaingoziva ndechekuti Mwari ndiMwari uye wakatendeka. The right order in the kingdom of God. Chii chinotanga? Ini nhau yekutsvaka mari pfuma here, kana kuti yekutsvaka huvepo hwaMwari muupenyu hwako? So Jesu wakapinda mutemberi, akataura kuti we are now making the house of God, which is the house of prayer, into a den of robbers. He overturned the tables. When you overturn a table, ukakudubura tafura, zvaiva pamusoro zvinoenda pasi petafura. Saka Jesu uri kuparidza order yekuti pane zvatinofanirwa kuwana muimba yaMwari, yes, but handizvo zviri pamusoro pezvinhu zvose. Nekuda kwekuti iye Jesu paari kuenda pamuchinjikwa, pazvipikiri nemapuranga, ndiye aenda pamusoro petafura, nokuti iye ndiye salvation. Salvation yapo munhu agamuchira Jesu aponeswa,
nyasha dzekubudirira pane zvaunobata dzirimo uye dziriko. Nokuti iye Jesu pachake i-payment. Saka shoko richiti he paid in full. Iye Jesu pachake ari kuenda pamuchinjikwa, ari kuenda pamusoro petafura, pamusoro pezvipikire nemapuranga. So pari kuita overturn the tables, zvoreva kuti zvaiva pamusoro zviri kuenda pasi. Saka ari kuti ese manidza muchada, zvese zvamunoda mimba yaMwari, zvinotangira pakuti makada Mwari wacho mukamuremekedza, mukamuisa pamusoro pezvese. So ukatarisa nguva yakanzi tiri kuda temple tax, anotuma Peter kuti enda unobata hove, enda unoraura hove yauchabata pekutanga, uvhure mukanwa mayo uye nayo. People of God, hear me very well. Temple tax yakaunzwa naJesu achibhadhara pachechi inoreva kuti kune ma-issues anodimanda mari. Mulife mune ma-issues ekuti after praying, after doing all those things you can do in the church, there are bills to meet, there are bills to pay. Kune ma-challenges anoda kuaddresswa in monetary forms. So Jesu ari kuti aiwa mari haina basa ibvisei kuzodii. No. He is saying pane zvainofanirwa kubhadhara nekuita like temple tax. Asi kana iri nhau yekutenga salvation pareshwa paitwa wrong order. Why? Nokuti chinotanga chiri pachena chakapiwa munhu mahara kugamuchira Jesu sashe uye muponesi, nokuti Jesu is a gift. Saka muchiona kuti hazvizonetsa kuti munhu agone kupa kana achiziva kuti order yekutanga Mwari vakatipa mwanakomana wavo Jesu, akatipa upenyu usingaperi. So ukaziva chawakapiwa, haunetseke kupa kuna Mwari waunoziva kuti ane zvaakakupa zvinokosha kudarika zvauri kupa. Hakuna mari ingatenge eternal life. Chakabhadhara upenyu usingaperi, chakabhadhara upenyu hwevanhu mukingdom yaMwari is the blood of the Lamb of God, and that is Jesus. So ukaziva kuti iye ndiye akatanga kundipa, hazvinetse kuti ugone kupawo, hazvinetse kutambanudza kwaari, nokuti kutambanudza kwaari iriteni rudaviro rwezvaakakuitira already. That's why Jesu nemukadzi weSamaria patsime akamuudza achiti dai waiziva, only if you knew, ari kukukumbira mvura. Nokuti iye paakataura pamusoro pekuti tsime ndere madzibaba edu Jacob, ari kutsanangura pamusoro paJacob kuti tsime rakacherwa nemadzibaba edu ichime tsime raJacob. So kana Jacob vari baba vako, chakupa kunyima Mwari wacho, Mwari waJacob, mvura chi? That's why Jesu akuti dai waiziva, nokuti kana waassociata tsime nezita rekuti Jacob, tsime rakacherwa nemadzibaba edu Jacob, ipapo ari kunyima Jesu mvura patsime raJacob. Yete Jacob wacho paakarara panzvimbo inonzi Bethel, amuka mangwanani, zvanzi aziva kuti nzvimbo ino imba yaJehovha. Zvanzi wakatora mafuta, he anointed the rock, dombo raanga akararira. Ndofunga tese we all understand kuti dombo ndi Jesu. So Jacob ari paakasangana na Kristu sedombo raakararira, akaona denga rakavhurika, akazodza dombo namafuta. Kureva kuti akapa mafuta, he anointed the stone, he poured oil on that rock, on that stone. Zvino tine mwana waJacob ari kunyima Jesu mvura, yeti baba vake Jacob vakapa Jesu mafuta, vakazodza dombo. Uyu mwana ari kunyima Jesu mvura ari patsime raJacob, madzibaba avo. Asi Jacob wacho paakatsamira dombo rinonzi Kristu, akatora mafuta akadurura padombo. That's why Jesu ari kuti dai waiziva, ari kutaura newe, ari kukukumbira. So kusaziva
kusaandastenda order yekingdom kunokonzera kuti zvinhu zviregere kuflowa zvakanaka, ende zvinopa a room for the devil to attack. Imagine you start by seeking things. Kuti kana ndane mari dzangu ndawana pfuma yangu zvinhu zvangu zvaita ndozouya ndonamata. The devil will be waiting for you ku things. Why? Because unofanirwa kuzouya ku things uine kingdom, une kururama kwa Kristu. Kuti unofanirwa kuuya ku things wana Mwari wacho, une nyasha dzacho, une kutya Mwari nekunamata. Why? Nokuti ukatangira ku things, you can be of use to the kingdom of the devil. Samchona kuti kune vazhinji wekuti pfuma yacho yabatika inoshandiswa to destroy. Nyika dzinoparadzwa, mafamilies anoparara, vanhu vanoabuswa nekuda kwekuti kune mumwe munhu akawana mari asina Mwari, pfuma yake ikashanda kuparadza vanhu, kufambisa basa reuipi. Why? Nokuti akatangira ku things. But munhu akatangira ku kingdom, his righteousness, akazouya ku things aina Mwari wacho, when the fear of the Lord is in him, he can be of help. Dai Mwari watiwanira nyasha. Tiregere kutanga nezvisizvo. Tiregere kuchemera nekuda zvinhu zvisizvo. Tive ne order ne understanding. First things first. Chinofanirwa kutanga ndo chinofanirwa kutanga. Ukatanga nezvisizvo, you open a door for the devil to attack you. Ukatanga ne things usina kingdom nekururama kwake, the devil waiting for you ku things. Neimwe nguva wakaipa chiedza Jesu anoti ukandinamata ndinokupa zvese. Kurati the devil akamirira vanhu ku things. Ku things ikoko ndokune ministry yake. Kana wauya ku things usina Mwari. But ukauya ku things kuzvinhu uina Mwari wacho, the devil is no chance. So munamato wako nemunamato wangu mangwanana nhasi ndeo kuti Mwari vaineni. Ishe ndidzidzisei, Ishe ndisimbisei, ndiwanirewo nyasha, uwepo hwenyu pamusoro peupenyu hwangu, pandinofamba kwandinoenda zvandinobata. Ndiregere kutanga ndabata ndisina Mwari, asi imi ndibatei. Pandinozofamba nekundobata zvandinoda kubata, imi makabata nekundiputira munyasha dzenyu. Why? Nokuti ndikatanga ndisina imi Mwari. Sa Moses unoti Ishe, nauye kuenda tainzwa kuenda Kenani, asi mukasaenda nesu hatingaendi. Why? Nokuti kuva mu promised land, usina the one who gave you the promise in that land, azvifambi zvakanaka. Sa Moses unoti Ishe mukasaenda nesu hatingaendi. We need your presence. Ndisati ndane ma presence, I need your presence in my life. Ndisati ndaunganirwa nezvipo nezvinhu zvakanaka muupenyu, kunaka kwenyu nekururama kwenyu kufambe neni nguva dzese. I've seen the devil waiting for people in things muzvinhu. Kuna Satani akagara motikari yemunhu, uchichema kuti dai Mwari andiwanira nyasha masuwa azaruka ndava nemotikari nechekufambisa. The devil can be waiting in that car. Sasvika kumota kuina Mwari wacho. Why? Because it can be of use to the negative world. Nekuda kwekuti wauya ikoko ukasaziva madhimoni nemweya inomirira vanhu vari ikoko. Kune mweya tsvina yakamirira vanhu mumari dzacho. Kune mweya tsvina yakamirira vanhu kuwanano. Kune mweya tsvina yakamirira vanhu muma breakthrough. Kune dhimoni rakamirira munhu muma areas atinoti dai Mwari zvinhu zvaitika zvakanaka muupenyu hwangu. Munamato wewe usati waitwa, ngapave nemunamato kuti Ishe uvepo hwenyu, your presence in my life, your guidance. First things first, His kingdom, His righteousness, His presence over your life.
his guidance, the fear of the Lord in your life. Why? Nokuti ndikaenda kuzvinhu ndisina Mwari, kune dhimoni rakagara muzvinhu imomo, kune mweya yakagara mumari, kune mweya yakagara mumabasa, kune mweya yakagara mumawanano. Every level, every stage in life, ine dhimoni rakamira kuataka in that area. Saka pese paunoshiura nekuda kupinda in that area, may the presence, the favor of the Lord take you there. Every level yauri kuda kuchemera nekuda kuwana breakthrough, ine mweya iriko yakamirira vanhu vanenge vasvika ikoko. Kana muri mugwenga, mune madhimoni arimo anorwisa vana veIsraeri. Mune marudzi kwaMoab, maAmalekite ari mugwenga. Kana tapinda Kenani, mune madhimoni vana vaAnaki, majainda arimo, hondo dzepaJeriko. So kune dhimoni rinokufaita uri muEgypt, raFaro. Kugoita dhimoni rinokufaita raAmalekite naMoab mudesert place paRepidim. Kugoita dhimoni the sons of Anak rakakumirira mupromised land. Imagine kusvika mupromised land usina kufamba naMwari, iko kune vana vaAnaki vakakumirira. So first things first. So Mose wakati Mwari, tinoda huvepo hwenyu. Handidi kupinda muwanano ndega imi musipo. Handidi kupinda breakthrough mumari zhinji imi Mwari matama pandiri. Handidi kupinda musuccess mufavor nyangwe mumotokari imi Mwari mabuda masara panze. Why? Kune zvakandimirira zviri mukati imomo. Saka order iripo, first things first, your presence in my life. Hama dzangu, every level, every breakthrough, every area yaunoda kusvika, yaunoshuwira nekudembera, ine zveko zvakamirira ikoko. So there are times that people will judge vabwe vanhu kuti anoitire izvi, akambenga akadai ari munhu ari right, but onai paasvika apa achinja, achada kunamata, achada kudii. Inawe kuti kana order yangoita missing, huvepo hwaMwari asiri kufamba nawo, apinda breakthrough ndokubva akanganwa, truly the devil will attack from that dimension. Ndatara nemwe nguva ndikati Satani haarwise vanhu nenzira imwe chete. He uses many ways. Dzimwe nzira dzati dzaanoataka nadzo vanhu, anotouya wawana breakthrough, dimension yesuccess. I always tell people kuti kune vanhu vanodivorce kwete nekuti zvinhu zvakaoma kuti vari mupoverty, but when things begin to flow in a better way, salary yawedzerwa, mari yapo yawanda, zvakawanda zvaakuflowa zvakanaka muupenyu, vanhu vanogona kusiyana. Havasi kusiyana nekuda kwenhamo, but nekuda kwekuti kune zvinosanganikwa nazvo kana munhu in that level. So munamato wepresence yaMwari neorder yekuti Mwari ndirambe ndakamira muorder yezvinhu zvenyu. Zvanzi, we are now making the house of God into a last den. Kwete kuti den of robbers, you are making it. Kurati muri introduce a system icharoba the real purpose of the house of God. Nekuda kwekuti introduce a wrong order, mari pamusoro petafura. Yet pamusoro petafura ngapave neshoko raMwari, ngapave nesalvation, zvimwe zvese zvogotevera. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwari vakuitire nyasha hama dzangu, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Munamato wangu ndewekuti Mwari ivai nesu, huvepo hwenyu mumabasa, huvepo hwenyu pamusoro pemhuri dzedu. Hatidi kufamba imi musipo, kubudirira kwose Mwari, rambai muinesu. Pazvinooma, pazvinorema, pazvinorwadza, patinobudirira, pazvinoendeka, we pray for your presence. That's all. So we thank you, Father, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you, people. God bless people. God bless you, people. God bless people. Good morning to you. Good morning to you. God bless you. God bless you. Good morning. Good morning. God bless you. God bless you. My name is Divine. My name is Divine.
Divine Muparinga. Divine Muparinga Msolaway. I love you all. I love you all, Miss Holloway. Miss Holloway, God bless you. All right, thank you. Ndinotenda Mwari vakuitire nyasha zvikuru, tisanganisike zvakare nenyasha dzaMwari. Then did Favor idururwe pamabasa enyu zvamunobata zviendeke. Huvepo hwaMwari hurambe huinemi. Mufambe munyasha nerudo rwaMwari. Thank you so much for tuning in. God bless you. Bye bye. Thank you so much. Sister Sylvia Dumbo, a good day to you. Thank you so much. Sister Evangelist Gatawa, a good day to you. God bless you. Maya Irwadzi, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Nyashadzwanzwe Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Onisimos Liwayo, God bless you. Linda Chisho, may the good Lord bless you. Miley Sai, God bless you. Thank you so much for tuning in. Prophet Admire, may the good Lord bless you. Mariwakitire Nyasha, thank you so much. Memory Rodzi, you're welcome. Elizabeth Nyambo Mabeka, you're welcome. God bless you, God bless you, God bless you. Baba Maduro, how are you doing? Pastor Marshall Dutiro, God bless you. Shailet Kuipa, God bless you. Baba Chiwara, God bless you. Thank you so much, people of God. Mwari vakuwanire nyasha zvikuru, muchengetwe nenyasha dzaMwari, Mwari vakugonese. Thank you so much, people of God. Muswere munyasha. Favor yaMwari ikuputirei, favor yaMwari ikuchengetei. Bye bye.